Msoro iwe dare. Nyaya ndi kutaura panapa ndiakiri matani. Musi wechishanu takanga tine musangano nevillage. Tichiraidzana vari kutsauka pamugano vari kudii tichitaurirana. Tabva ipapo kwakumanheru ndakazoona Kireri Matare wawe ari kuti ndabata mvura chaizvo, mwana wangu abata mvura. Ndikati abata mvura munina wako here? Zvakanzi aiwa mwana wangu. Akati aiwa munina wako ndowatinoziva akataura kuti ndinoda kucheresa bhoro. Ndakatora mari ndakaenda naye kuna mambo ndakanopetera kweiwo wako. Zvakanzi zvangoita zvechimbi chimbi. Motikari yekucherei yabva kupi? Zvakanzi kwaHarare. Isina kukuzivisa? Zvakanzi enda kuzivisa. Ndakati Matare, alright, muri kuziva here kuti mwana wenyu pane mugani pandakamuchekera? Takuzwa ruzha kuti chaitika. Ipai nguva baba vataure nyaya dzavo, nyangwe varesva, nyangwe vareva nhema, regai vadi vapedze. Baba ibaba. Ndakamuti unoziva here kuti mwana wako paagere ari kuchirika mugano wandakamupa. Akachinditi uya zvamautaura zvazvina basa. Ndobva asumuka mumba ndikabva ndamuti buda uende. Akaendawo. Ndiri kutaura kuti haana kunditaurira kuti ari kuchera bhoro. Zvinoitika zvinouya kwandiri ini ndiendesa kuna mambo ndichipetera. Uchidimbu mbomubvunzai. Zvakanaka. Iyo nyaya iyo tainzwa uye nokuti titume kubvunza tinobvunza tega. Pane nyaya mbiri dzamataura ndika iyi tainzwa yandika kweimwe yacho. Yevana vaya vakaroorana. Right. Ndakanyoresa kuna Mabharani kuti mwana waYekirienu nomukadzi wake, munina wake nomukadzi wake vauya apa tichironga tsoka. Varipo here? Baba, sinokutati sitaure nyaya yacho toinzwa. Tinotsvaga manje vanhu vaya kuti vauya apa vatunzire. Aitomboro. Hatiti ukoko inasekretari kwatudzwa kuti nzivu yautaure kuti takuroa yake uyu kana uripo atsangamudze vanhu Masvita. kana kuti muchidimbu isusu hatifanira kunge tichikutaurirai. Maingotaura kuti uyu kuziva kwamunoita nokuti munomuziva pauyu mwana wenyu wevhireji mhuri yake ikaroora kamuchikama matopedza fusto. Ndizvo zvandakati ndida kutaura ndikiti vakauya vanhu ivavo tinobva tadudzira pakamba mhuri yake yakaroorana pachikama. Pamusoro ikaruzhaka tikuzviziva kuti vatsigiri muri pamakawanda asi ngatiteurei ndaifambei nenyaya togopa baba vamukana kuti vataure patava nyaya yanga mbiri dzakasiyana. Hande taurai tinzwe. Handisi kuziva kuti pachangabe tanga nyaya ipi. Pamusoro changamiri tinoona kuti kokwesoko tachifambirana. Mwana wangu Zeshua bhoro rakauya zechikini handisipo nendakatobuda kwanaenda kwanaenda. Ndakatosvika bhoro rakuta sei vanochera vatu vakutobuda. Saka nyaya ipo ndeyokuti pakushiwa kwaita bhoro pasabwa wada kushiswa. Ndochikwa chaida kukudza kutaura. Pakacheswa bhoro mwana wangu pano pakapiwa mwana wangu zvipamutemo zvine maminitsi. Zvakanaka tombobvunza zvishoma. Tazwa baba vari kutizvo mwana wenyu akachirika mugano. Toatisaidzira akaenda harisiri ake. Nomataura maita sabhuku. Indopikisana nekutaura kwakuita ikoko. Ndopikisana apo ndiri chapokuru zvazvo.
ndikwake ongo chakamira ongo zvotora masignature ekomiti ndizvozvo ndakuzwa Nenoma zvidudza ndazvizwa vanzwaka vati unoita kucheka bhohoro vana kuzvizivana vanzwaka izvozvo ndo zviri pamutemo muri kutenda here kuti muchokwadi hamuna kudzasa bhohoro kuti pfuma kaimosando bvuma nekuti ndatawana kukutswa ngazowadzisa bhohoro racherwa chokwadi pamandaura kuti bhohoro hamuna kuziviswa kuti inozoziviswa vakuru venyu kuona apa pamokuti plus ari kuenda nokumwe kwanisina kumupa noti kuti ari kutaura kuti makapa zvipamutemo inotsamba ino masignature emakomiti ari kutaura nhema ndine mawitness zangu vekomiti vari muno vanoziva migano vari mune izvozvo vaivapo pamakapamana wako hongu kuona zvamaita muntu iwo kuti makomiti ndinotsamba emakomiti zinasekita wachatoripawo sekita akanyora ndo vanhu vamwe chete vakasiyana here akwete takuda manje kuchikomiti vaye saka kuda changamiri vauye vapupure netsamba yacho tipe tsamba yacho komiti yacho ngauye toni madegwa ndiye vaisichi sabhuku wangu ini komiti yababa komiti komiti yababa ndiye ari munda ndiane munda uyu mati ndione nyaya here yekuti vakachera tura komiti ka ndeipiko komiti yacho right mushamba dare rinokikumbira kuti utaure usingamvenge kana kupoterera handika ini komiti yababa handiti right bamini uri kumona murume uyu famba uya right ndiyo komiti yasabhuku handiti baba ndiyo komiti yasabhuku kati ndiyo komiti yasabhuku handika inozikana baba nezikana baba handika noti kudii panhauyi yekuti asabhuka kuti uyu handabvompa uganda yapfuudza uganda uyu achinzi ayo akatopiwa komiti iripo komiti yachobati ndini tipei umbowa munoziva tutangana tanga ikoko pamusoro ichangadu inini ndini sekretari wasabhuku matsikana ini ndakanyora maminesi yakutaura mushure munge tatumwa kuti endai munopa mukomana uyu nzvimbo iyo yekutaura manzwaka mushure munge tambobva vanohwenza kudai vanohwenza inini ndakaenda nevanhu delegation inenge yanga ine vanhu ma7 kusanganisira ava vanga vasikwa tobva taenda panzvimbo iyoyi panzvimbo kutaura zvayo kanti musi watatumwa iwoyo kunzi endai munopa uyu ava vanga vasikwa ava ndo vanga vanikwa nevamwe tatikawanda taenda kuyokuyoku ndobva taita zvatikanga tatumwa zviyezve ndokubva ndaverenga maminesi andakanyora ndakati vanhu vese mandauya nepanapa imimi zvinhu zvandanyora apa izvi ndizvo here zvatatumwa nasabhuti tizoita vanhu vese ndobva vati ndizvozvo ndobva ndavati inini sainai pasi ndobva vasaina ndo zvamanzwa zvinzi maminesi aa tati garei takazotumwa futi nasabhuku isusu kunzi endai munocheka nzvimbo iya yatikanga tapiwa yatingatanzi tinopa munhu wewe ndobva taenda ndobva tanocheka nzvimbo iya sokutumwa patikanga taita apashure mati muri mese makomiti member yakaenda tanga tiri vamwe vanga vari mamwe makomiti member yakanga yaripo
ndopatati isusu apo isusu hatina zvatinogona kuramba tatumwa ndobva taenda ndobva tanoita izvo ndobva tanocheka zvichinzi kwaakanovakira dzimba uko hakusiriko kwandakamuti aende kovakira inini ndakamuti avakire pakati nepakati manzwa ndokubva tadzoka saka nhasi unoyu manje ndiri kunzwa nyaya iyi yakutaurwa futi handisi kunatsoziva vabi yangu vachatsanangurawo indambomirira ipapo takadabvunza iwe wapedza kutaura sataenda wandika watiwo takatumwa nasabhuku wandika tichipe munhu nzvimbo yandika tikanyora maminetsi kuti maminetsi anotaura kuti takatenderana kurikidza nasabhuku andika sabhuku futi ndozvaazokutumai futi handika papashure panzvimbo imwe cheteyo handika kuti atori chimwe chikamu chenzvimbo yokuti achipachi imamuna kuita bvunzo nani nazvo kutokenga sabhuku ndenzvimbo yakati tipe nhengu handika tikanyora maminetsi nzvimbo yeimwe cheteyo futi titore futi tipe mumwe munhu futi handakuziva chaida chiitwa sei mimi kuvasekitari muri makomiti here munoziva chinonzi komiti vanhu vanobatsirana nasabhuku kutungamirira musha ende vanhu vane njeri mazinzii munonziendai mopa munhuyo apa moisa masignecha enyu mombogaragara mozonzi dzokerai chiendai mocheka pamakapauye paya saka pari kunetsa nhasi pari zvino ndokwamakazocheka kwechipiri here uku imini pari kunetsa nhasi pari zvino inini handichanzwisisa kuti ndepapi pakunetsa mirai tingaswere titenderere mirai zvenyu baba vabereki kana paine vari kuda kutaura inga tinoti munosimudza ruoko apa tingaswere tichitenderera ndinoona sekuti komiti yatopupura yapedza imimi makanzwa komiti yanzi endai munopa munhu taenda kunomupa vatumwa ka ndakambonzwa imwe shona yekunzi mutumwa hana chi vatumwa futi panzvimbo iye ivo vauya kopa umbowo maitiro wekubvunza tinai sabhuku sei makadzokorora kutuma varume ava panzvimbo yamakambovatuma maita ini imi mana baba chisuduruka izvenyu aiwa ndoda kuti vambomira vanotapupura saka chigarai apa musarambe makamira wani wenyu kana akagara ikoko tunga vauya pamusoro iyi vanondipupurira vana vese vana vadiki handina kuvapa pokurima ndakavapa masitensi ekuvaka vana vese vadiki vese ndakavapa pokuvaka mwana uyu ndamupa pokuvaka akapfudza nzvimbo akuya kusiriku ndopandakati endai munocheka musire mumwe mwana kunoku iye atore kwaada kuvakira tinotenda ipapo mubvunzo wangu uri kudzokorora kwamuri asabhuku kuona kwenyu dambudziko rakava reakapiwa nzvimbo here kana kuti rekomiti yenyu yamakatuma komiti iri kutaura makuwa ndiine problem kwete ndati kuona kwenyu ine problem ine komiti dambudziko muri kupa here wamakapa nzvimbo kana kuti komiti ndoda kukupindurai komiti ino yaifanira kutitaurira chokwadi inofanira kutaura chokwadi wai ndakavatauri ndakaita izvo nokuti handina kuita ini ndega kana kwakachekwa kwacho ndakanga ndisiko ndaivatuma ivava pane makore mangani murume uyo agara nzvimbo iyoyo achekerwa nekomiti mavatuma imi musiku kune 3 years asi achidarika muganho iwoyo pasore vaningi pakutaura pakacherwa tsime rati kutaura nezvavakapfuurisa imi vanga muchipupureni for the first time yachamukatanga kuenda kucheka iri mukati yekati iri kunze handivangopasvika changamisi nakupasvika panhu pakacherwa pacho inini pachangu handakupasvika right pakachekwa kunze pakati iri mukati here kanto iri kunze iri mukati zvokuti kana maminisi anga achitaurisa anopupura nhau iyoyo atikutowa nezvake kwese kuti zokurova kuti tikauta tirege tisaina nokuti takaona zvimwe zvimashuro kati varume izvo kana ingasainiwe pakati tasainirana vanhu makomiti ese akangani
ya zvimwe zvacho mukaona zvinhu zvichiita maminetsi zvinenge zvichiratidza kurongeka. Sabhuku mbira akashaya muswe nokunyaya yekutumira maita hini makatumira komiti endai momupa muchisvika pakadai pakadai. Dzimweni dzonguva handizvo zviri mupi manje zviri mumaminetsi maakuzokashamadzika leta kuti akusiriko dzokerai mocheka futi uya inyona maminetsi pakudzokera kucheka haana kuzodii ukazodzokera here haana kuzodzokera pakuzodzokera kuti parochekwa ndakaenda makaenda futi right. Saka imimi imboo makachechedza so zvinhu zvacho zviri kuda kuzendama ikoko because komiti ndenyu moituma kopa moituma kopaza uratigaitidzwa vakakatudza ruoko pamusoro itangani chandaona ndechekuti asabhuku avo nyaya yemvura yakazobatwawo kuii yakakonzeresa zvose izvi ndosange makazoona kuti vakazotuma komiti yavo kwechipiri kuti chedawo ganhura nepayapayapa handichamubvumirawo ndozvina asabhuku ndo ritori wrong ipapo. pakacheretswa bhoro here kana kuti itsimbe bhoro yakamira wopakatodhirirwa bhoro chakamira. saka kuda kuti chasaka kuti nzvimbo idimburwe madhirisa bhoro mvura yakati pamusoro ekendipatano ipapa pakasara shure pakaita gore mukomana yapiwa rechituru racho pakazinge pakutwa nyakanyaka ini nyakanyaka dzichikwedza handida kuzitambira chakambira ta kutungana kwembudzi nokuti zvinhu zvine maminezi kuti zvakagaza ichi sasaino karikari pamakacheresa bhoro emini mubvunzo wangu ruda kudzoka kwamuri pamakacheresa bhoro sabhuku makamuzivisa here nyaya pamusoro echangami ndofunga tagare tavabva kukutanga indogoninyaya iko ndeyekuti bhoro richicherwa akacherwa sabhuku haana chakaziva ndofunga mukomana akacheresa bhoro asi inini mwana wangu ndiye akacheresa bhoro asi kuti akazoona bhoro akaita se mushini wavo kutobuda zvabhora ndichiva ina ndakabvunza kwa mwana wangu seiko kati anochaitika chekuti vanhu vaibva kwaharare vangoikana zvokuti ava kuita chipi chimbi nokuya kubva ita se vachiri vonga bhora rakatopera kuchera kumanheru zvichiita kupera kuchera kwaro zvinhu zvakaitika manheru wani kabva naenda kwasabhuku ndichivazisa kuti no ndozvitiko zvaitika kada kana ndiri mhoso yekuti sabhuku ndita mhoso yekuti inini ndacheza bhora zvikazva kadai vandiudza kuti mwana wangu zvawaite zvamutengo wakanganisa dai so ndifunga ndakaenda ndoda kuzireka ndikaita chiita kwa kwavo vanigamuchira ndabva ikoko chibva kupa kwake hachakubva zvakanaka vakabva vakundikapira kapeti vaipangavapiwa kapeti mazina vatoranga zvakanaka vakuti peti kati kuva ndikazongobuda mbavonavo kuti areke ndine kumba kwangu mukudhauta here omwe ndoda kutaura pamusoro penyaya iyoyo kutuma takaringana nepanyaya yebhoro. Inini ndine mashoko akandibata ndikataurirwa nemukomana akadhirisa bhoro akanga ndatumwa asi ane mashoko yakanditaurira ndine vamwe wangu akatondibata kusvika pane zvino Chapita baba. makanga matumwa kuita sei kudimbura nzvimbo iyi imimi manje muri kuona nyaya yamuri kusimudzira ruoko ka ainei nevavira aipo zvachose tiri kubvunza nyaya yenzvimbo kuti nzvimbo ndeyani imimi pamakadimbura nzvimbo yemuchimupa uko kwaakadhirisa bhoro ndekwani ndozvatiri kubvunza imi makatida kutaura mashoko yaakandipindura tatobuda munyaya yedu vari kumashure uko mune chekuita here panyaya yeimimi zvangu maonero anoita vanhu vakaruma kwachakanaka zvekuti vanhu vakamupa nzvimbo zvokuzodambuka kuti yanga yaimwe second stage yekuti munhu angakaomba bhoro vakadhira kwacho unovakwa nzvimbo kwaunovakira ndikochatika ndikonosagirwa kuda kuvakira sabhuku vakapa nzvimbo nekomiti yavo ndochita zvipo chitonga chaenda mukwedzi nawiri bhoro nezvestage zvemunhu Mirai,
akatatura kuti nyaya iyi taikurukura yandika tomboimisa yandika satapira changamiri pane nyaya yechitu yekuti yamunyasotsanangura kurorana kwamukuita kuti ukama kuti wakamira sei vaitaura pamusoro changamiri ndifunga ndira kubatsira baba vaya kuzotaura nhau yavasingazivi nyaya ndira kukutsanangudza kuti muzive nyaya yekuti pazviparizvo zvokuti ini mwana wangu akaroora kwakaroora sekuru vake vanova ndo baba vaamai vake akaroora kwakaroora sekuru vanova ndo baba vaamai vake ndokwakaroora panonzi pangirasi akaona munhu iye anenge ndambuya onge vasabhuku vanhu semazera mukuzviita vakaroorana vanoita nachine chino pane muroora pomuri kuti muroora wakewo nomukadzi womunin'ina wake ndamai naamai amai nemwana amai nemwana zvokuti akaona mukadzi womunin'ina wovava mwana wavava anomuti mukadzi waakazoroora akaona mukadzi womunin'ina wavo anototi mwana wangu mwana waatete vake ndona sokuti nyaya ingatichirire ini mwana wangu ka akaroora kwakaroora asekuru vake ndo baba vamai vake pamusoro avanhu ava vakaona mubvunze vamwe vangu ava aiwa minaiti kumubvunze baba ava mukuzotaura kwavari vari kuti mimi munowo ukama akaroora uyu mukadzi wake pakaroora baba vake pamukama ndatenda zvakuda tikubatsira ini mwana wangu wandikaroora mwana wangu akaroora washewe akaona ane mukadzi wake pachano ukame ndambuya nemusukuru uyu mwana wangu akatora ambuya wake ambuya wake ndivari kumubikira izvo zveshone yashiwe ndikuedza kuti kana vachipiki vanopikisanawo zvinokodzere kuti vabereki vakabereka vana vava vangadai vafangwa varipo pane dzimwe dzekuti sekunogona kutenderedza ikwesine dzimwe dzakawanda dziri kuuya dzinotova nezvimida zvepacheri koinini pamaitaura kuti sekretari nyaya iyi yakapinda kudharamudare ikataurwa iyo ukama iyoyi chitangira ipo paya aiwa akwete mimi nisadaire kutaura vandikutaura vakatouyawo vaya vakachiti nyaya iyi yakatombotongwa kare mandikupindura nava ndaido aiwa asibvunza nyika mudare ndachida kuti vaise ndharavanda kuti iye yavaiti yakatongwa kare ndeipi pamusoro changamira nyaya anoda kutaura ndeyokudai so muchidimbu nhau yenyaya yega ndatoona kuti nyaya yakanga yakamonyoka nemataurwa anga achiitwa kufanira kuti nyaya izi tinyari kuti itango chifresh ndichitara ukama sezvazviri dare richiona asi yakatongwa kare ndeipi yakatongwa yakaonekwa isina pasina nyaya nodai pakanga pane nyaya yakatosainisa kunzi no mune mhosva yauye zvakati hapana kusaina kwati kaenda kudare ramambo kuti mune mhosva yakati nyaya yakaonekwa pasina imhosva naye vatongi madi kubvunza anopedzisa nyaya asati avaturira nyaya asati yapera isati aiturira pamusoro changamiri tabata apo neapo panyaya mbiri dzapihwa mudare taakushakwa muri changamiri kuti muchipasanura imwe neimwe kwayakafanira nekwaisina kufanira changamiri regai maita basa regai nditange nekutanga ndiri kuona nzvimbo zhinji dziri kucherwa mabhoho zvakanaka izvozvo ndo development yatinoda ndakatonzwa sekuchakoma kunzi kunenge kune 8 musha yakacherwa mabhoho gore rino saka izvozvo izvo nekunetsa kuri kuita mvura chitoti chikomborero asi mutemo mazuva ano uri kuti kana wakuda kuchera bhoho chekutanga nonzisa sabo ndechekutanga ndiye muridzi wenzvimbo ndiye muridzi wedunhu
chekutanga hakurambidza asi kuti chekutanga kuzisa sabhuku ndakudawo kuita development ndakudawo kuchera bhoho chekutanga kuzisa sabhuku zvichida mabhoho ese ari kucherwa iyoyo ane permit kana masingazvizive vese vakachera mabhoho muri munomu enda munotora permit kuzinwa inoita $50 permit yekuti ndaane bhoho rozikana asi tingonzwa nzacherwa hamuna mapemiti mari chaidhuri zvichida sabhuku ari kuonekwa achizviziva kana kukuudza kuti zvawandiudza chienda kukanzurwa chienda uku hakuna zvakawanda zvinodiwa even council yacho ifanenge ichiziva kuti mudunhu masabhuku mune rimwe bhoho rawedzerwa nderako asi ndoda kuti rizikane bcause vanozviitira kuti pane mamwe mainvestors kana madhona anokwanisa kuya achida kuchera zvibhorani vangada kuziva kuti zvataanazvo nezvimwe zvacherwawo nevanhu mahousehold zvingani saka zvese izvozvo zvinofanira zviri mudatabase rekucancel saka tiri kuti ipapo kana musina kuzivisa sabhuku yenyu makapatadza zvenyu mufanira kunge muchizivisa sabhuku anova ndiye muridzi wedunhu kungoziva zvakakosha zvichida mvura yacho yamakabata yaifanira makabata mvura yakatowanda kudarika yamakabata zvichida pamwe zvavaiti vafanira vachiziva pane zvinoitwa zvekupetera kana makazvita zvisina kuitwa asi pane tsika nemagariro echivanhu zvinoitwa kuti mubate mvura zviri kunzwika saka ipopo kana musina makapakanganisa makapatadza ipapo ndoenda pechipiri sabhuku zvamakaita ndikuona kuti muri kuita zvinhu nenzira negwara kuti hamuite chinhu muri mega munoenda nekomiti kana mada kupa nzvimbo mada kupa chinhu munoenda nekomiti asi chandazoda dambudziko riripo nekuti kana maisunga chisungo chokuti maita nekomiti vachinyora maminutes hazvingopfudzunurwa zvinhu izvozvo zvamakazoita manje kuti ende munosamwe mugani hazvitenderwi zvinhu zvakaita saizvozvo asi chandinoziva ndechekuti kana kupfudzunura hakurambidzwa asi munogona kugara futi pasi nekomiti pamwe nevillage muti tatamboisa chisungo chekuti tipe murume uyu asi pane zvatazoona kuti kune dambudziko rakati tafunga kuti tichimudamburira nekuwirirana naye muchiwirirana naye hazviti dambudziko asi makangoita kuti takungopfudza zvinhu izvozvo mangwana zvinoita dambudziko ndosamanzwa murume wakuti ndakati handiende izvo zvekutunga nekwembudzi mazwi futi andaona kunge iwewe haugoni kutaura kana pari pamberi pasabhuku nyaya yakarerekera kwauri zvako kuti atleast unoda kuti ubatsiridzwe pandaona kuti kuna sabhuku kwagona kutaura mazwi urobva wataura nenyaya yekuti vanhu vari kuomberera maoko kuri kusaidhi kwako vari kuomberera maoko kuri kusaidhi kwako pandaona kuti hauna unhu hwekuremekedza sabhuku wako ndochekutanga chandaona unofanira kuva nerukudzo kunani kuna sabhuku wako saka zvandiratidza kuti hamusi kugara zvakanaka nasabhuku wako saka itai kuti mugare zvakanaka makambogara zvakanaka ndaona kuti hamuite zvamuri kuita izvi tojamba ipapo toenda nyaya yeukama huri kutaurwa ari kuti akaroora kwakaroora asekuru wake ndokwaakaroora kwete muri kubonzwa here matsana kwavari kuti ari kuti kwakaroora mwana ndokwakaroora chi asekuru wake saka vari kugara navo izvo zvakuti akamaona kuti ndaambuya manzwa zvaari kutaura hazvi zvamataura ndatini sosoro chakaviri kubatsiridza ndatini mwana wangu akaroora kwakaroora asekuru wake anova ndobaba waamai vake vanhu vava vakaonana ndambuya nemuzukuru vaviri ava vakaroorana vachishora chedu muri kuparamba dzo zvatiri kuda tumai inotuma munhu ndinotakura ndini nemotoperi aende kuna tezvora wacho munonyatsonzwisisa regai tibva tatikompedza regai tiazonatsotsvagiridza ukama hwechimina huripo ngotoda kuti katati huripo tobva taubata kuti zvese taona huripo manzwa sabhuku sekutaura kwamaita kuti regai tichazodai toita tsvagirudzo dzedu tichibatsirana pamwe chete bozi hatitotarisira kuti makuna iwo hatitotendera makuna toda kuti achenurwe kana pasina hapana kana aripo tichaabata asi zvanhasi ndati nzvimbo iyoyo sabhuku ine maminutes akanyorwa nekomiti ngatichiregedza kuapfudza ivo ngatigara akadaro anoita mutauro zvikunzwika sabhuku ngatikoti zvakaitwa nekomiti izvozvo zvakaita maminutes avo hatichazvichinjinura zvikunzwika asi oda kuti uzobata huku yokubatira sabhuku wako kutadza kutaura mogarisana zvakanaka nasabhuku wako zvinzwa matare ndoda huku chete yaunobatira sabhuku wako kuti mugarisane zvakanaka kumbira regero nasabhuku wako kuti ndisabhuku ndiregerere pakutadza kutaura ndezvimwe ndopodza pakutaura asi ndiregerere ndi mwana wenyu endapo ukumbirapo mwendizo nokumbirawo ruregero kwamuri nemashoko asina kunaka kumberi pouso hwenyu
ndokumbira kuti musununguro omwe wenyu ndi mwana uyu ukuomberere Sabu muregerere mwana wenyu kuti akubatire huku zvazuka sabu muregerere mwana wenyu anotadza ndamuna agone kutaura asi achakubatira huku asi yamataura iweyo yehukama chaitsvaga sabu chaitsvaga ndikanyaita pane vasvika ipapo mukomana uyu mwana wacho uyu vari mangu vasvika saipapo vakati kwakanaka here handingada kuvamba zvakawanda ndingekota vachidini sevanhu vari kuchekera vachipunziwa ndosarisina murume mukomana uyu akataura murume wangu kuti chamuri kutsvaga muchachiwana ende ndichakunyoresai ende zvakandibata inini kuti murume wangu muchapunzwa murume kotero kwakacheka kwapfurwa munhu handichaziva kuti murume wangu chaataura ngehwachimbe chipi mukomana wacho uyu akagara apa chasisi gumbo chekuti akada kubviswa kuboho muende azvinzwa iwo mukomana mashoko iwo hatada didi garisana zvakanaka handove komiti vachati vatasumudzirwa iyo wati uri mukomiti futi bati makutaudzana mazuva akaipa nhasi unove pamwe angorwara adonha nechirwere chamwari zvinonzi ndiani ndiwe pamwe hamene amutsakatisa wo hamene zvaitika ndiwe uchangaonzi ndiwe saka ibva pamashoko api ibva pamashoko iwani handiti ndiwa mama akasimudzira bvoko kwanditi wonguchangamire shuva inini ndakanzobatikana kati